pamusoro idari. Ndakamhangara ndichiti ndakabata Sabhuku nemudzimai wangu. Sabhuku yanga ari sekretari wemudzimai wangu, vaishanda vese. Saka adzimai ndivanga ari sekretari. Saka vachishanda vese kudaro, ndakatanga kuona matsamba achisungirwa pamusuwo wegata vachinzi vari kudanana. Vandatombozviramba ndichiti kunyepa nyaya dzekunyepa sevanhu vanoshanda vese, pamwe nyaya dzekufungiranawo kuti dzekuvengana kwekuti vari kushanda vese. Asi tagara ndazoona kugara kwandaita nomudzimai wangu, pane zvazvakuitika zvakandiratidza kuti vari kudanana. Ndofunga mudzimai uyu pandakazobvunza nyaya yekuti matengerana fertilizer pakuita sei naSabhuku uyu, aziva kuti ndakuziva nyaya idzi, mudzimai uye ndopakasumuka pamba. Ndobva ati ndakuenda nchada, ndakusumuka ndakuenda kumba, ndobva aenda kumba. Ndikamuteera ndikamuti dzoka kumba kune vanhu, ndichiedza kumunyengetedza kuti dzoka kumba, asi akarambira futi. Sabhuku uyu kubva mudzimai wangu asumuka aenda kumba kwavo, handina kuzombomuona futi pamba pangu kusvikira ndikatozomubvunza auya rimwe zuva ndichida kutengesa mombe. Ndikamufonera kuti uya kumba, ndikati ko naimi Samanyanga, ingawani pamba pangu maiuya kana kaviri pazuva, iko zvino hamuchauya seiko? Zvikanzi ndichauya, ndenge ndikabatikana ndikamanikidzika. Ndofunga zvamuchiita muchidii chingotiudzai kuti makavabata sei nhoroondo idzisiyana inadzo. Ingotiudzai nekuti tiri kuona kuti mune bhutsu dzamakazobata dzakawanika sei. Bhutsu idzi ndikanafonera nemukwasha wangu kuti uya tisangane nditore undipe mudhudhudhu. Saka pandakasimuka kumba ndichienda kuti ndisangane nemukwasha wangu, ndopandakatisvika parikuwa ndopatakasangana nemukwasha wangu, ndobva andipa mudhudhudhu. Uyu Sabhuku aibva kukaranda kunotengesa nzimbe, aine ngoro nemombe. Anga ari mashure mengoro, ngoro iyi mombe idzi dzaitinwa nevamwe vakomana. Izvozvo zvese baba muri kuenda kurefu. Ndakavaona vachifamba vari vaviri mukarukova, ndokubva ndavatera, bva ndasvika uzowana vari pakati vachidai bva ndasvika kubata bhutsu. Nokuti hamuna achakupindura yare. Pandakavabata ndamubata kuti ndakubata, wairamba sei pesapo? Ndopakanditi tinotaurirana. Makavabata sei? Ndakanga ndamuteera, ndopandandida kutaura pakuti ndakanga ndamuteera. Ndopandakabva ndamubata apa. Vanga vakatorara vese musango, vanga vakarara musango. Ndopandakamubata akati ndakubata, wairamba sei? Ndiwakaparadza musha wangu iwewe. Ndopakati tinotaurirana. Ndopandati chindipa chinondiratidza kuti ndakubata, ndobva ndipa bhutsu idzi. Taingofunga kuti ngaingoturi kwadzi nachatinoramba pamusoro wechangamire nemakurukota nedare odya mudare. Pamusoro wechangamire nemakurukota nedare panhau yanomeni chakachana promise gwenzi, changamire dare rakuti muchipa mutongo kunyange zvazvo promise gwenzi vacho vari kuramba kuuya mudare. Ndakwamuri changamire kuti muchiikombera.
original Sabhuku here kana ndinopa original. regai titi manzwa achitaurwa kuti madzisabhuku ndo maziso amambo but inyaya kuti vatobvierera nekuzvidza saka akuti isusu zvamuchataura zvatisatokushanda nazvo imimi sekuti ndiye akaita kuti musha wenyu uparare nanhasi musha wakatotsemuka makatoramba chii chamuri kuda kuti munhu akuripei sabhuku Pamusoro itandamiri. Ini ndoda kuti andibhadhare mombe 6. kuzamududa hapana anozvipikisa nokuti hapo dai anga ari pachitaiwa dzawanda dzadii muchapiwa mumbengani idzodzo 6 ndanzwa hedman ndokukuru wemadzisabhuku ese ari muno vanga ndichamushedza ndobva tamupashamo tobva tatomumisa usabhuku wacho tine simba racho rokubva tatomumisa usabhuku zviri kunzwika ndokubasa kwawo ndekukuru hedman wemasabhuku ese saka tati isusu judgment yenyu hapana neipikisa sekretary nyora izvozvo kuti anofanira kupiwa mombe 6 murume uyu nasabhuku ndodzaanofanira kuti apiwe mombe idzodzo shedza yevamwe saka munozoita munozouya panopera masvondo 3 achanga aziviswa uyo kuti judgment yabuda mudare yabuda yakadai zviri kunzwika asi yanyashedzwa nahedman arikunzi pane chimina chakani maiti pane chimina munozenge machitsanangudza vari kupiwe kwacho uyai tinzwe baba ava ndi baba wasabhuku ava ndi baba vasabhuku Sabhuku wacho atiri kuuya kudai Ini hanzvadzi yangu iri apa. rikatinzwe baba hanzi ndimi baba wasabhuku hanzi pane chimina chiripo chakaitika chimina chiripo kuti kudai munina wangu mwana wa baba mukuru vangu akaroora baba vomukadzi wacho nobaba vomukadzi vamwe chete kana pfuma dzacho vanotodaidzana kuti uyai vanaroora akatora muroora hanzvadzi akatora hanzvadzi iri pachena nekuti iri kupupurwa nababa vacho sikarudzi vabereka sabhuku ari kupupura muchitaura saizvozvo saka yakajeka saka panozodiwa mombe 2 inoenda kumhondo inoenda kwamambo anoda kuti azoziviswa ii sabhuku iyo panda mombe 2 inoenda kumhondo inoenda kwamambo vanhu chicha mwana asi nokuda kwokuti isusu vabereki takadzomudanidza airamba tikamudanidza airamba tikaenda kumukuru wemasabhuku airamba ikaenda kwahedman vakanyaromo haana kuuya 3 times saka munoita kuona kuti kunoku ari kuramba iri kuya saka ndakuona kuti hawe tati isusu munomu mune vezviponzi varipo matombovaziva izvezvi zvanodare rino ndovatati vane basa rakakura ravari kuita imomo mune mombe zviri kubata imo mudare munomudati wamotasa pamwe ari padhuze neunogona kufungidzira pamwe ndiye tina vari munomu matombovaziva sari musatye musanyeperwe nevanhu ivavo kuti endai kwamunenge maenda asi kuti zvakataura izvozvizvi muchapiwa mombe dzenyu 6 dzakataura izvozvo kana dziri kwanadzo dzichabatwa mombe idzodzo kuti vazosati mangwana sabhuku haite izvozvo hunhu hwakadaro hedman haazvinzwe mamba haazvinzwe zvabatirwa zvinezvo zvimunzwika
ende munomutaurira kuti nyaya yanga yatongwa zvanzi panodiwa chenulo kwamambo nechimira chawakaita ndikakwanisa kumudza matyira futi kuti aiwa tinotenda chavatsvaga tikasinda hedimeni basa iroro iyi yapera iyi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.